Gogo. Makadini. Iri right. Zinani. Ndindakambofonera naye kuti anempa foni nye basa remumba. Noti muchuzieni. Maine munonzi Saru. Yaya. Yaya Saru. Ndiwo taura nini? Kuchita basa? Remumba. Ndokandisendera picture? Kumsondisendera picture ungu wakapfeka zvakanaka. Kuchita semunhu kwaye akadzika matsika wakapfeka sketi yakasvika kuzasi kwefoni yangu iripi. Ndiwo here? Ndini. Yaya. Ndasouya waminura kudai basa racho nokubasa iye wakapfeka zvakadaro. Wasiya makumbo ose padhapo ndasochadhiwa nembwa pano pane mbwa dzinoda nyama zvisingaiti. Wasiya wakaminura nyama dzose dziri pazhe kuti rusando kutora sei. First day unofanira zvekundiimpresa ndokuti zveshuwa muna ndine murume pano ndo problem handigari ndoga. Ndemurume wangu wechidiki zvisingaiti. Ndemurume wechidiki zvisingaiti ende mungoziva vanhu rume handizodi kuti asindoita competition nemi manje. Mogozogona kamatotanga kudai first day. Handigoni kugadzisa anoziva kuti kupfeka kunozoshaisha basa. But kana uchitoradza kuti mumapfekero akadai unomagona handizozi. It means anytime unoona kukaka wazviita chero ndisipo pana ndombobuda nita sei ndoda hangu munhu anondibetserawo kubata mwana nekubika. Chii mapfekero amoita aya ina handizozvizwisisi. Basa ndandoratsori damu. Ende 2024 wacho ndoya nemiedzo chaichayo. Vanhu handisi kuti vanhu vachagona kupfeka neiko kudai. Basa nani chiri dangu madha ndaigara ndaipagadzirisa. Ino munhu webasa ndobuda newaita semunhu kwaye paukandisendera picture paya asi kuti ike zvinezvi manje. Woita kuti watumwazve wadiko. Uri pamission? Aiwa kutoda basa zvirushupa kutoda basa chero. Oda ripi racho? Remumba iro nayo. Ndigara hangu. Agara hako bati. Ndonozokufonera. Ndakufonera ndimbofunga hande because hama ndiwaita haina ndichazvizwisisa. Achawisiwa oda basa ikatoda murume because panapa. Makadini. Telephone. Sarabo. Right kuze. Bobo kumana. Nana vata? Kunasiya Facebook yetu sina petrol jana. Ngokuliza. Sura ndakutaurisa. Ndo babache pano. Ndiyo. Kule wasiyawo swipe yakadaro. Ndoona uzokufonera zvangu. Ngofonera ngofonera panhamba. Handina namba ndizoziya. Ndizozo. Ndokufonera. Alright mama. Okay. Alright. Okay. Ndokufonera mutatseko. Mutakakula zvamambopeta kunoda pinda mba mamira matazana. Ndinoona kuti disturb vanhu nyaya dzamotara kana vedu. Ko ndingangopindira nyaya dzvanhu. Ukamuwatarisa achida kuita kuti kwanzi pane zvimwe zvomuno. Orofonera. Nga wachida basa. Saka anzi. Aiwa hanjazotsvaga umwe munhu avagoni kupfeka zvakanaka. Chandisingadi ndechekuti kuuya kwemunhu pano kugwisanisa izvi pano everyday. Mira ndikuudze something mukadzi wangu. Choice chacho inenge chatokunetsa. Because hazvishamisi kuti panopera mwedzi unoga vasikana vebasa vari kuinterview vanozara kombe. Aiwa vambozari. Uri nodakaita sechaiwe. Dandai. I think better ndichiudza vana mai kumusha vandidemo. Zvemunomo wazvikonewo. Aiwa. Uri kufila kuchallenge wewe. Chi? Challenge wachiko. Saka atadza kupinda nzi chifuti. Uya ndakati wakandita anzi ndamutarire uyo ndauya muri bese ausida kupinza basa anzi chifuti. Kudresa rakapfeka. Kana kutarisa. Ndibaiwa musoro chigoma chako ichi. Saka atoshaya basa. Ndichazokufonera namba handinamba ndinadzo. Uchatamura nekuwacha wakabereka mwana musana. This time. Uchapenda musana iwe. Amen. Wati nei tichingoona kuti zvakamira sei.